Maswera sei Amanda, maswera sei. Ndakwidza vanhu pashowground ndichienda kuBlawan. But pane vanhu vandakwidza vangu vari 5-6. But pa5-6 ipapo pamba nemumwe one anga achirwara nenjere. Asi vanhu ava vanga vachidonora munhu anga achirwara nenjere. Asi vanga vasina kubudirana pachena kuti vari kuenda kumapostori. Saka along Kadoma Kwekwe pane mapostori anenge aripo, so isangano hombe rogara nevanhu ndopanga vachienda. Saka ndada kusvika pamapostori pacho pangu ndaona pane mapostori anga achisvika zvikuma 13-14 vanga vari muroad chaimo vatonge roadblock yemapurisa vachindimisa. But vanga vakasunga jira rewaiti musoro, zvezvinosungwa nejira rewaiti, vane tsvimbo vakanongedza bhazi vachinditimira. Ndokumira kwandaita. Ndamira kwandaita ndobva vasikonopinda mubhazi. Vakati tida kuona munhu anonzi Susan ari muno mubhazi munomu, ngadzike munomu, iwe dhiraivha usafambewo. Bhazi ro tabvera kuriona kubva riri kuHarare. Ranga chidonha richidonhera mubridge muna Munyati, bridge hombe rinonzi Munyati, ndo manga chidonhera. Ende munhu anga achisurvivor munhu one anga achisurvivor ndeuyu anonzi Susan. Uye anonzi Susan wacho Muroyi ndakutopengesa vanhu ivavo. Saka iwe dhiraivha iwo misa bhazi ipapa, munhu yeye ndokubuda mubhazi ndokutanga kubuda shave. Ndokuti ndo pane vhidhiyo randakusendera iri mukubuda shave achiita zvanga achiita imomo. Saka vazonditi iwe dhiraivha iwo uzozvishandirawo panapa. Ndo nyaya iripo iyo, ndo nyaya iripo, ndo pane vhidhiyo randakusendera iri.